Sengezo Tshabangu mukomana uya otanga opindira nhau dzeGukurahundi otaura mazvouti aiwa achanga aripo panhau dzeGukurahundi. Saka mozoti wakomana naSengezo Tshabangu havatoboteererwi nevanhu vachinzi aiwa they are just mupolitics kuti vangodya aiwa mari dzenyika pamwe chete nokukanganisa mavhotsi evanhu kana zvido zvevanhu. Sambena mumashoko abida taugwa naSengezo Tshabangu muzara nhasi aiwa noti about subscribe like tina on the bell icon. Tipina paendo pakanyora achiti in my capacity as a senator for Bulawayo Simatebeleland North Province, today I will attend the long-awaited launch of the Gukurahundi community hearings here at Bulawayo State House. This issue must be addressed once and for all so that we move together as one without hindrances. Sengezo Tshabangu ndo mashoko anotaura achiti aiwa achaparticipate pa the Gukurahundi pa launch ichi iri kuitiwa aiwa ichikonzola aiwa vanhu vakanga vari mavictims kana kuti vanga marelatives avo akasangana aiwa nenhau dzeGukurahundi achiti aiwa tenge tiripo nhau iyi yokurukurwa yobva yapera. NdiSengezo Tshabangu ari kupinda taura mashoko aya. Tiudze mafungiro enyu nokudii pamusoro pemashoko ataugwa naSengezo Tshabangu. Munomuziva kuti aiwa mukomana uyu hatomuri kuonekwa kana nyika yeZimbabwe nekuda kuti vanombomera mhosva yekuti aiwa akatikanganisira zvatanga tazvigadzira tazviwanira. Pinai mukomeni section medu mutidze mafungiro enyu. Usangano subscribe kulike pamwe chete notina on the bell icon.